Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kwakabikwa mabva semberai zvenyu kumadziro. Mutombo ndipiri Nyatsogarai zvakanaka. Zvakakunakira here zvamakaita izvo? ichi ndichiyurinari Ndichekuitisa weti sekuru. pakatonhora pese apa saka pandakamboenda kuchipatara ndoko wakandiira chubu. Ndichekuitisa weti chinobuda nenhirikini chinogara weti inenge yangodhonzwa. Tandakuona chitambo kuuya nenyoka kochi Iva havachainzwa kuuya kwayo saka inenge ichingokwevewa nemutambo iwoyo. azoko Chakabiri. unomviwa Haya unobva kuzeni. mazuva ano unoziva kuti ndichakurisa nokunze kwasoko kwashomba Oh. Ari batari. tichitoseka kuno mazuva ano. Haya ndizvozvo. Aiwa madzara arinani Tinotenda. tikaedza tichidonha tichidano. Tinotenda. Pamusoro isoko mati muri soko zviya maku yangu ekuti makupinda matare nasekuru muno mamapinda ndo mukati medare rasekuru shumba hongu. Saka sekuru panguva yavachange vachikurukura nemi minduro chamunoziva ihongu chamusingazive ikweti. Muchapuhwa nguva nemukana wokubvunza nekutaura zvamunoda uyezve sekuru shumba doro ravo vanenge vachinwa zvavo havarambidzwe ba fodya yavo vachiputa matare vachirova. Ino ukatondirambidza kumwa masese bva ndichatoti muzimu handigari pano ndotomboenda unogara. Saka piri mosununguka kutaura nasekuru uyezve muchitaura izwi renyu zvinonzwika sezvandiri kuita izvi. Pakanaka. Ai nemavave ndomada ndinovada kupfuura mukaranga cheo anondinakira ndikanga ndabamwa ndinonzwa kuti zvondinakidza izvo ameno imimi ameno vakapfigwa nemavava Tichakurawo. kushauziva zvinonakidza uda kuzonakidzwa nezvako hai vakana zvinonakidza. Makambotsikawo here mukati menzvimbo dzakadai? Kwandi makambongo kwete uyezvo ukama hwenyu hwakadini? mwana hongu zvinokozwa mai vemwana vari upi? mai vemwana vasara havana kukundika kuuya? vana mukomana wacho atitakura ngoti ndikutakura munhu waane here ndikati haura tichingotakura vanhu tu achiti mota yangu idiki uchigurugura havatakura angoti anoda vanowanzoti vanoda munhu mumwe kana vaviri zviguruguru zvako mazuva nezvidiki. Aiwa zvinokwana kana vashanu zvinokwana sekuru asi vanenge vakudogwa tirakati makadzi wacho anenge awandisa vanoti awanda vanoti yamhuri takazviona isu kana patakambotakurwa pano takati vakatoti mamhuri
Hai sekuru. Mukati menzvimbo dzakadai makambomupindawo? Kwete. Hamusati. Hongu. Zvino musati mapinda nzvimbo yakadai mapinzwa nenhau yematambudziko. Hongu. Chinhu chekutanga chamunofana kuziva, ina handirombei sisununguka izvenyu. Totenda. Makupanzwa. Hongu. Handina chakaipa chandingakugamuchidzei, asi ndiripo mukubatsirai. Hongu. Pane nhamo nematambudziko zvamuri kusangana nazvo panguva dzino dzindosaka muri pano. Hongu. Sekuru, mukufamba kwenyu kuna akambokutaurira kuti mukati medzinzare kwenyu mune mhepo dzimwe dzinosimuka dzisingadi chakanaka mukati medzinzare kwenyu. Hongu. Zvino apa makanga mataurirwa izvozvo makangoudzwa here kuti mukati medzinzare renyu riri kupera vapenyu vasina chavanoziva? Hongu. Uyezvo mafiro emukati memusha wenyu haanzwisisiki. Hongu. Uyezvo angorwara nguva diki diki anonzi afa, asi chamuuraya chii hapana nichiziva. Hongu. Vakuru vemukati memusha vanonyarara zvavo, havana ravanoziva nonga vakanyarara. Uyezvo havasimuki kusimudza matare kuti chii chiri kunetsa. Hongu. Havatodi kunzwa nezvematare kana nezvevapfukami. Hongu. Vanoti zvatiri kuita manake kana kuti zvakanaka mukati meupenyu hwavo, asi mhuri dziri kuparara. Ndizvozvo. Murikupanzwa? Hongu. Mumhuri menyu imi, hongu chero maparara kudaro, ndinoda kuti ndikupe mubvunzo yekuti nhaye bwere yangu, hongu iwewe mumhuri mako mune matambudziko nenhamo nematambudziko, ndiro? Hongu. Asi iwe woga woga iwe wakazvitarisa unenge wakapotera uchiti ndiri kupotera kuti nditsvagawo chakanaka, handizvo? Hongu. Mukati mekurarama munoziva zvinokuita wetsvimbo. Ndiro chanda. Asi wetsvimbo wachipotera kwawanompotera unosvikosanganawo nenzudzo mukufamba kwani? Kwavo. Kwavo. Wakasangana nenzudzo mukufamba kwani? Kwavo. Kwenyu. Kwangu. Wakasangana nenzudzo mukufamba kwako muzukuru. Hongu. Rimwe rakazouya nekuedzera pamusoro perakaitwa neukama hwekwako. Maka nekuti vanasoro chene vemukati memusha wako vane kubata-bata kwavanoita, uri kupanzwa? Hongu. Iwewo wacho iwe wakawata nemukadzi asingawati winaye, ndine urombo ndikuzvitaura pane mwana. Hongu. Waifamba-famba mwanangu maziso ako aya. Ndo zvirevera wega kuti waita nezvei. Hanzi mochitaura moga kuti maita nezvei. Ya zvavatsanangura ndazvinzwa. Hamwe ndiri kumupodokera. Hanzi pamwe sekuru vari kukunyeperai. Aiwa, munongozivawo semunhu wechirume sekuru, mukufamba unongovhima-vhima uchingodaro. Zvino iwe mukuvhima kwako mwanangu wakasvikosangana nepasingavhimiwi. Nhasi ndaida kutotaura paine kana kuti handizivi kuti wanani. Ndatova neurombo nekuti pane pwere. Muri kupanzwa? Hongu. Ine ndinotaurisa zvisingambobviri, ndinoyera shumba mukana Ndo zvatinotoda kuiburitsa sekuru. muri kupanzwa? Hongu. Ndinonyatsorevesa zvokurevesa zviya ngaitokubuda nokuti mukanwa mangu masungwa. Sekuru wataura nababa. Masungiwa mukanwa mangu. Ndava nekuti bweri yangu zvandiri kudzingira bweri yako. Imhaya yakadze kuti iwewo wakafambidzana nemukadzi wemunhu uchizviziva kuti mukadzi wemunhu. Urikuzvinzwa? Hongu. Uyeuke pese pandiri kureva, ndiri kuda hongu izvizviso. Hanzi rangarirai mashoko ari kutaurwa nasekuru amuvapindureiko zvino. Takukanganwa manje nekuti takapedzera kuzvita taikuita murodhi wemumabhawa ndowandaiwanzotamba nawo. Saka asi pane mumwe mukadzi wemunhu ndikuziva 2015. Makore gumi afu. Mine mashana adarika. Ndiriko here naye mwana. Kwete. Ndo pandiri kuti rangarira zvako ndichisvitawo pemborani. Uneni shangamira. Nekuti kana ndichiringidza matare, ndinofana kuringidza matare ekuri kunetsa mwana. Kuti hongu matambudziko ari kufamba sei, handinorobati. Ndiyo. Hongu ndizvo zvichiva sekuru. Ndiro tangamira. Wakaita hakura wakaita mwanangu nguva izvozvo. Hauna kunosangana nerakaipa nguva izvozvo uchiriona. Asi dambudziko rawasangana naro nhasi rakasangana zvishoma nezvishoma. Wakatanga kunzwa kuneta nyama dzako? Kwanzi makatanga kunzwa kuneta nyama dzenyu dambudziko richitanga. Hongu ndizvozvo. Ukatanga kunzwa kuti inini mudzimai handichagoni kuvata naye, wakanyararako. Ndizvozvo.
ukatanga kunzwa kuti musana wangu pano waperera pano wakanyarako ndizvozvo ukatanga kunzwa kuti mwiri wangu unenge une zvinonanaira kana zvinofamba wakanyarako ndizvozvo ukatanga kunzwa kuti musoro wangu unenge wakundirwadza ndakunzwa dzungu wakanyarako ndizvozvo makore achifamba miro changamire wakadini hako ndakanyarara munoziva pachirume zvinonetsa kutanga uri pandai kuti ritange kunzi amai mwana we randibaya haana kureva uyu asi dambudziko harina kutanga tinari ndinasi rakauya sehunye huchichera munoziva kuti kana nyanga ikapinda munhu inosiya hunye hunosara huchichera munhu kana ingava nhuta chaiyo inonga yapinda payapinda inobudisa honye inenge iripo honye yariramba ichera ichichera ronda richikura kuzosvikira mwanangu wakasvika pane murume wakapesana naye pamashoko pakutaura nenyaya yevamadzimai ndiani because mukadzi wamataura uyu pane murume wacho ndiye akataura audzwa nevanhu kuti ndozvikuita ichi ndobva ndamurambira. Ndai mwanangu toda kumbokubvunza unondiziva kwete wakambondiona kwete zuva rimwe chete takambosangana kwete nguwai tizivani mutemo wepadare pangu ukabvunza murume agere apa anonzi Soko uyo anonzi Robert anongokwendera nepwere ndomutaurira kuti gara apa nechinyi nepwere kunyeparo pacho gara apa nepwere ndirengere pwere kuti chinodzodza pwere chii uye zvomawamba acho chii uye zvozvingakupesei ndipo saka ndakubvunza mubvunzo wekuti iwewe ndatanga kubvunza mubvunzo wemukadzi ndizvo ukaridaira iwe tiri kunzwananaka ndikakubvunza iko zvino kuti iwewe wakanga uine nhaurwa iwewe unoziva nhaurwa yako handizive kuti ivo dai ivava vanozivana nevavo ivava nanike vana Robert dai vaiziva kuti panotaurika nyaya dzimwe dzacho munhu hatauri badzise ndizvozvo sekuru ndizvozokuda munhu hongu ndakudzipedzisa ndosaka ndizoona sekuru isusu patinenge tagumira tokatati ayava chiregai tiende munoita sei munobatsirwa umwe munhu anozarazada mukanwa asi zvinhu zvaari kuziva handizvo wozarazada woita sekunge akaroyiwa maningi asi iwe uroyi wako wakaita wokutsvaga woga nhasi wakuya wakuti ndinenge ndakaroyiwa mino nandijozevi naniwe iwe uchiziva hamuna kukanidzana mashoko edu takangonetsana but kwete zvenguva yakareba ati hamuna kukandidzana mashoko here zviri wakunetsana ndizvozvo takakandidzana musazvinadzurudzi unoda kuzvinadzudza ndiye ambozvitanga ndiye ambozvitanga atakanetsana kwenguva diki vakanetsana kwenguva refu kana kwemazuva izvo zvaakataura iko kuwatoriwe nhaundo zviri kuda nasei hazvisirizvo atiiti inini handiiti izvozvo mwanangu ini ndotarisa dare rangu muri kubanzwa mwanangu makakandidzana mashoko mukatoudzana mashoko ane maringe nekupedzerana nekuroyana muri kubanzwa iwo wakafungwa kuti munhu iye anokutaura dambiri pamwe ndini ndiri kutaurira mabhodo kana nzeve dzangu hadzichanzwisisima dzaane zvitandamuti kwete ndiri kukunyepera kwete saka waiti murume uyo anokutaurira mashoko aya makukutu aya pamusoro pemukadzi wake waiti zvinokumanipi iye akatokuudza kuti ndichakugadzira wakafungei nguva iyoyo panguva yacho sezvo anga ari mafara pane zvandakambofunga vakomana chikuru chakaipa inini kana mukadzi akichadaro ndandichombofunga kuenda kwakune vasoko asi ndazoona kuti uyo anogona munogadzirwa tinoboya zvadaro iwe muzukuru ringira kubva mazuva akakutaurira mashoko nemazuva akatanga kudzudza nyama dzako uone kuti pane kusiyana handizvozvo bcause uyu ndakanetsana naye aiwa tiri kukutaurirai pamuri kuisa chirungu oraiti ndizvozvo nokuti kubva 2015 patakataurirana mashoko hatina kuzoonana futi nokuti zvakaitika tiri kuchipingo saka hatina kuzoonana ini ndobva ndazoya kuno kumacentral iye ndobva azoenda kupi ndobva azoenda kwawo kudomboshawa ini ndikabva ndadzokera kuchiweshi saka hatina zokwanisa kuonana svika nhasi
asi panguva yandakazombodzokera kwaMutare iye mukadzi wacho ndiye anga vatorambana ndobva adzoka futi ndobva ndazomuona akwaMutare but hatina kuita hedu rudo takangomhoresana sevanhu takamboonana ndobva tangosiyana zvakadaro bhozi iye anga akutova achitoti nemurume wangu takasiyana but anga akutoita zvekupinda-pinda mubhawa. Saka apinda-pinda mubhawa makangomhoresana ndobva maenda? Takatongomhoresana toti ndinoda kutaura naye nditova nevamwe vangu vakatanga kumuona vacho achiti ndobhawa raari kuita raari kutambira. Saka taenda tichinoona bhora ndobva atondiona ndobva asvika ndobva andijambira ndobva ndacheuka kudai so ndione ndiye ndobva ndangomukwazisa ndobva atoita zvaari kuita ndobva ndatoramba ndichitoona bhora. Zvichadzokera kumashure. Nhai mwanangu, zvichidai ndichikukurukurira ndizvozvo ndingakutaurire mabhodo here epakatangira dambudziko rako. aiwa nhau tainzwa ndikuzviziva. Nhasi uno wakambowane shamwari here kana mukadzi wako wakambokurukura naye kuti arume dambudziko randasangana naro iri inhau yakati? Kwete. Wakaramba unyerere kusvika pari nhasi? Ndizvozvo. Saka neni waigona kundinyepera werini? Mimi hakuna kunyepa kwandinoita because ndoko. Ini ndinongoti zvese bvu pachena. Ndizvozvo. Kana angava muroyi wako ndinongoti bvu sezvandiri kungotaura ndichiita izvozvi kuti iwe wakagadzirwa ongowe kumusha kwako vane zvavowo zvavanosaidzirawo pauri apa, asi dambudziko hombe wakawata nemukadzi wemunhu ndozvandiri kutaura. Wanzwa? Ndazinza. Inini nyange ukati kuna nangana pano pakazodai pamunondo pamusasa ini wapinda mukati medare rangu dambudziko rangu randinaro ndiri kutanga ndatarisana ndarapa munhu kuti ndingamurape sei kuti apone. Chii chazoita kuti zvisangane nezvizvi? Uruvanzwa? Ndazvinza hongu. Zvino nhasi wakagadzirwa muzukuru, wakagadzirwa zvemhando yekuparara wakadaro ukashaya kubatsirikana. Uruvanzwa? Hongu. Handife ndakakunyenyeredza kudai ndokuudza idi kuti ukashaya kubatsirikana kuzeri wakagadzirwa kunzi ufe wakaita sei? Ndakadaro. Chinyi chauri kuona mumaziso mako chisingaonekwi nevamwe iwe wega wega? Ipapa ndichanyatsorangarira ipapa. Ndiri kuti pakanganwe ipapa. Nhai muzukuru, ukanga wakagara iwe handizvo wagara pasi iwe handizvo uri woga kana mukadzi apa, chii chaunoringidza iwe chinenge chichitenderera pauri ipapo? Papa ndichaziva sekuru. Kapiri. Ndino Kapiri. Ndikubatsirika. Amai vangu shava iwe. Manzwa mubvunzo sekuru. Ndanzwa. Bati chii? Anzi paunenge wakagara chii chaunomboona kumeso kwako chichitenderera pauri? Inini ndichitaura hamuna kuti makaona nyoka ichipinda pamuri? Ndakati zvoni inini handina kuiona kunyoka, asi kuti ndinonzwa kufambwa chinhu chichifamba chichipinda mumuviri mangu. Chinyi ichocho mwanangu? Ndakanzi inyoka. Wakanzi? Nani? Pane mubatsiri akauyawo mapendakosi achindishandirawo ndo vakandidaro. Chikapinda mudumbu chinodini? Chinoparadza. Saka ichocho chikapinda chinoperera panapa, ndosaka kubva panapa pese apa pana simba apa zvichidzikawo. Ndo paishanda kwakadziva. Saka tati chikanga chapinda mudumbu chinoita zvokudini? Choti chikapinda ndotongoti chikapinda chikasvika chepanapa ndinonzwa chibayo, tikanzwa chibayo zvezve dumbu rangu iri robva raita kusunga zvezve kuita kunge ndakasungwa nechishwe zvezve. Ndeni zvikadaro ndinozonzwa makumbo aya akuita kakurema kuita nge rakasungirwa zvidhina. Rukawo rwenyoka unoruziva iwe? Kwete. Vakomana chiuri chakaipa unonzwa mwanangu, kana ukazonzi wapona rega kuzvipamidza. Ndizvozvo. Urikuzvinzwa? Rega kuzvipamidza. Wakagadzirwa magadzirirwe iwayo erukawo rwenyoka, ende uchibva waita yekutumirwa. Ino yaireki
irikuteera iwewe maka kwakaenda muno kunogadzirisa mukadzi wake saka inofana kurondana newe pese paunofamba ichipinda mudombi imomo haisi kuenda kumusoro haina painogumira inogumira ipapa ichidzika izvi zvinhasi ndambokubvunza chii chitambo ichi wakaiswa ndizvo mulungu mvura yanga yakudinipa yanga yakungobuda ndisinganzwi saka yanga yakutotesa chi mabhurukwa aya saka ndobva ndakuita maronda manje maronda acho akaporawo akapora usinganzwi kuti mvura yakubuda handanditombonzwi kana izvezvi ndikatonzwa kuda kutoita pupu kana iyo mvura yacho kubuda kwainotoita handitonzwi ndotongoiona papaipa kuti mvura iri kuita se iri kufamba pamutambo saka kana ndichida kuita pupu kana achida kunoita tsvina ndichida kuita tsvina paipai ichiuya ndogona kuinzwa kuti ndozvaada kuitika asi kuti ndichita simba rekuti ndivhare kuti pandiri panapa pakamanikidzika rega ndivhare isauye ndozoitira uko simba iroro handina ndikutongoita ipapo saka uri kusvikiwa nani naiwe mukadzi wangu ndiye anoita zvese izvozvo uri kunzwawo sei pari zvino mukadzi wako achibata basa rese ndinotobatikana kuti ndiri kumushungurudza uri kunzwawo sei nekuti varume kana vakasimba vamwe vane maitiro avo vamwe vane matauriro avo vamwe vane mabatiro avanoita vakadzi pari zvino uri kufungei zvazvo ndiri kubatikana ndiri kutongoshuvira kuti mukandibatsira sekuru ndikapora kana mombe cheche ndogona kumutengera kumutenda because nguva yareba achindibatsira dambudziko iroro kubva gore rapera 2 August kusvika nazvino kubva gore rapera muna Nyamavhuvhu kusvika nazvino achingondiitira basa irori akatombobatsirikana muna Ndira umu pane tongoti muna Kukadzi ndopakamboya vamwe vachimbotipa zvekupfeka zvezvi zvinopfekwa nevana mitambo iya saka ndopandakapaiimbobatsirika kuti ndaiti ndikangoita paipai aingobvisa chimutambo chiya chinoita se achinorasa asi kwesoku aiwa kwanguri kungoti ndikatongoita kutongoitira mabhurukwa iyaya akatongouya otobvisa mabhurukwa otonowacha tanga kuwachira mucheche simba rekufamba ukaona handitorina kana ari kutomuvha panapa handitorina kana kwanditosvika asi kumusoro kwese kusimba ririko kwese kunoko kusimba ririko uko hakuna chinhu uko hakuna chinhu kwakaomawo hai muzukuru wangu chidzidzo chaungapa vamwe pamusoro pezvakadai zvechihure nevakadzi vevanhu chinotii nevakadzi vevanhu hongu sekuru chinotii ndaida kungotaurira vamwe vese kuti mukadzi wemunhu haabatwe magetsi wabata mukadzi wemunhu unofa wakasvinura sematenga saka mukadzi wemunhu haabatwe ndezvekusiyana nazvo kana murume wacho akatongoya achingoti siyana nemhuri yangu ibva watokumbira uregero rwakasimba kuti mwoyo wake uinyevenuke nokuti kana akuzokufambirawo iye ndaona nhamo ende ndashungurudzika nemhuri yangu yandigere nayo kuti izvi zviri kungogara ichishungurudza ichidzorwa kuchikoro kudya kwacho zvese zvekutamburira saka ndapfidza unoti kune munhu wawakaitira shoko mune munhu wawakaitira zvinhu zvakadai zuva ranhasi kada ari kuzvinzwa unoti ndinomuti shamani ndinokukumbira uregerero nezvandakaita kuti imba yako izoparara ndisingazivi kuti pari zvino vakazodzokererana inoti vanga vari vanhu vanga vane vana vaviri saka ndaitokumbira uregero kuti ndiregerere hake ndima vauparadza vanga vagara vachinetsana havo but panguva vakazoparara ndandiri mukati menzira yacho iyo saka ndima vauparadza ndosaka zviri pachena ndiye akaparadza vakachidzisa vakuti hongo kana kwe saka vapiri nyaya yazobuda zvakasiyana sematauriro amakaita handisi ndizvozvo munotaura muchiti urwere hwakatanga nematsananguriro amakaita
asi zvazobuda sekuru vakati makaiswa rukawo rwenyoka ndizvo kune murume wamakanetsana naye pamusoro pemudzimai wake. Mudzimai uyu pamakasangana naye maiziva kuti mudzimai wamwe hongu ndaiziziva ndokupfimba ndamudzere kuti waizviziva ndokupfimba ndokudana ndizvozvo murume ndokuzviziva hava ndokuzozviziva. akazviziva sei? Ane vanhu vakamutaurira because chaitika njoti mukadzi wacho aiwirana nemudzimai wangu wanandinaye panguva yacho iyoyo amai vomukomana saka aitouya kumba saka chandoenda wana pandoenda shava aitanga ari kukumbira zvezve but ndichitomupa nenzira ipi iyo saka aiti kana akasvika nechinhu chechekumba kwake murume ake angoti aenda akumbidzwa neshamwari yacho but ini ndichitozva ndinenda ita se ndinenda mumba saka zvadaro paipai murume wacho ndobva azodzwa neshamwari dzake ndifunga kumba kwavo kwanga vakugara majambaka maimupa zvinhu zvaita kunge zvabva kune shamwari yemudzimai wake ndizvozvo yemudzimai wangu ini papa majamba kuti murume wake akazodzwa neshamwari chakazoitika ndechekuti murume wacho matauro akaita iye ndichimupa zvinhu makamupfimba here kana kuti hamuna kumupfimba? paipiwa zvinhu kumba handitika ndandatomupfimba kudhara ndandatomupfimba kudhara tichitowirirana saka isu taitotaura pafoni akati ndikuda chakati saka ini ndaibva ndatenga chinhu chekumba ndichiita nge ndechekumba saka iye aibva asvika obva akumbira obva apuwa obva apuwa saka inini mhuri yangu haina zvayaita sei zvayaiziva kuti ndo zviri kuita sei ndo urongwa huripo apo zvototi kana mhuri yangu haina kutozviziva kuti ndo zvakaita sei ndo zvakaitika saka uyu murume wacho uyu ndiye akazozviziva nokuti kumba kwavo vanga vasisaite sei vasisawirirani saka murume anenge anga akuitawo zvake saka murume achiita zvake saka mukokandidzana mashoko nemukadzi achiti ndoitawo zvangu yoti ndoitawo zvangu saka kune vanhu vaizotiita se vaizotiona uye zvina ndine imwe shamwari yangu yandaiwirirana nayo yandaibata nayo basa aizviziva kuti ndo zvandikuita sei ndo zvandiri kuita saka ndiye ndikufungira pamwe ndiye akanotaura nokuti mukadzi iyeye murume wake anga tori mukuru wedu wekubasa saka ndiwa ndifunda ndiye akazoita se ndiye akazotaura saka inini pandaitosangana naye ndaitotambira murume wacho panguva yaienda kuSouth Africa kunohodha mazai inini ndaiziva kuti paanoenda kumazai zuva rese vari murodhi then paanozodzoka izuva rese futi vari murodhi mazuva maviri saka iye murume wacho ine mazai yacho aitofamba because pasvondo pega pega aitoita se aitobuda ndo mafambidzana ataiita paakazozviziva ndo paakazouya tiri pabasa zvikanzi saka aita akauya tiri pabasa paipai mazai aenda igona kutongoti handipe kreti yese ngatidyei vanhu vese tiri pano papi because ndaiita zvekuchinja maUS panguva yacho ipi iyoyo ndiri pabasa tiri kuteota saka pakuchinja maUS paipai mari rega ndakabata yakaita se saka kune vamwe vaibva kwana rimai kupi kuchipinge kudhuze nekumozambique saka vaiuya nemaUS saka isusu taizotora maUS atoyachinja kuisa maranzi tikaisa kumaranzi tobva tatopa totenga doro riri kudeota nemaranzi maUS aye manje profit yepamusoro because US ine mari yakawanda kudarika randi riri saka yepamusoro ye ndo yataita sei yataidya manje iyoyo manje saka iye zvikanzi aiwo uri kubringa panapa iwewe kufarafara uchitenga madzi yangu every time ndikuziziva kuti kudana nemudzimai wangu ndikati ashama ndakamurambira ipapo ndopatakakandidzana mashoko ipapo ndopakati iwe uchazviona chichi kuda nemukadzi wangu imba yangu yaparara vana vangu vakutotambura chichi ndikati ndezvako ine mukadzi wako handimuite se handimuzive ndobva atofona kumaofisi kwedu kubasa afona kumaofisi akatomboda kundichinja kuti ini ndibve kupi ikoko saka panguva yacho iye ndo paakabva ati haina handichada basa ndobva atosiya ndobva zvazvongosiyiwa zvakadaro haana kuyambira iye kuyambira kutaura muromo akautaura akati chii akangoti zvawandiitira panhau yemukadzi wangu tichapedzerana saka inini ndakazvitora sezvinhu zvisina sedambe ndobva tasiya zvakadaro ini panguva yacho handina kana chakamboitika kana chandakamboona ndifunga dambudziko ndakatozvitanga kutozviona gore rapera dambudziko matangiro rakaita nderekuti
ndakatanga kunzwa muchest chakatanga pachipfuwa apa ndo pandakatanga kunzwa muchiita zvekungopera simba kudai izvi zvekuti chigubhu cheche 5 lita cheche ndaitotadza kutosimudza. Saka zvadaro pai ndokubva ndangoti mheno ndobva ndagara. Saka ndagara kudaro ndobva patanga kuzvimba apa ndopakatanga kuzvimba. Saka pazvimba apa saka bundu rendobva tanga richikura. Saka ndaingoti zvinongopera unogona kungoita sei kungoserera. Saka zvadaro bundu riye ndobva raramba richiwedzera. Ndopandakazoenda kuchipatara ndobva ndanzi bundu rako riri kutokura zvekuti paipi iyi inofambisa chikafu iyi iri kutopushwa kuenda kusaidi. Saka zvadaro saka chienda kupi kuchipatara chehombe chemuno munyika muno. Ndopandakazoenda kuchipatara kwekwe kukadhiosisi. Saka ndasvika kwekwe ndopavakazoti aiwa nebundu rako isusu ngati hatisi kuziva kuti chii. Saka ngatitarisa kuti zvakamira sei. Ndobva ndaenda kunoitwa manje takutaura chirungu bozi. Ndobva ndanoitwa inonzi chest scan. Saka ndaitwa scan vhenekwa muchipfuwa. Saka ndavhenekwa muchipfuwa ndobva vaona bundu riya zvikanzi bundu iri riri pamatauro yavo vakatanzi riri patishu. Saka kana vachiti patishu vanenge vachiedza kutsanangura matauro avaita vaiti iri paganda nembabvu iri pakati nepakati. But igroup recancer but haisi cancer riri kurutivi kwenhuta asi haisi nhuta. Saka isusu rega tichikubaya mainjection enhuta. Saka tichakupa mainjection matanhatu achibayiwa tsono ndichibayiwa tsono dzenhuta. Saka ndakabva ndabayiwa tsono dzedzi ndakatopedza kubayiwa muna January muna Ndira. Saka pese apa saka vadaro vanditaurira kudaro muri muna ndandatoita kudhara makumbo aya nokuti pandakatanga pakazvimba ichi tongoti chazvimba ichi ndaenda kuchipatara ndaudzwa kuti tozodai so. Then pandakazoenda kunovhenekwa muchest ndo muchipfuva musi wa2 August gore rapera ndo musi wakatonhora makumbo aya. Then atonhora makumbo musi wa2 August uyawe ndo patakazoenda kunzi pasvondo rekutangira ndakaenda musi wandakaenda musi wechina musi weFriday ndo pandakavhenekwa muchest. Ndobva ndazodzoka Friday inotevera chishanu chinotevera ndazodzokera ndaenda futi chishanu chinotevera ndo pandakabva ndabatwa zvikanzi chienda unopiwa mubhedha. Ndobva ndapiwa mubhedha ndobva wandibaya mainjection ndobva wabvisa zvinyama zvezve zvepachibundu pai ndobva vanovheneka ndiri kumubhedha kuye ndobva ndanzi iwe chienda kumba unozouya futi svondo remangwana uri musi wechishanu. Saka pandakazodzokera kumba bundu riye rakabva raita sei rakabva rapera nekuti ndaitozvimba futi nefesi neuso hwese waitoita sei waitozvimba. Saka zvadaro pai pakaserera bundu riye nechiso ichi musoro ndobva watomira kuita sei kutorwadza kwazvaita ndo pakati pamakumba ndobva ramba kuita sei akangodaro. Ndobva ndavataura ndikati manje makumba angu handisugura kuita kana kuenda kutoireti kana kuita sei ndakangogara zvandiri. Saka ndibatsireiwo ndo pawakazondidira pawakazondisa chichubhu ichi kuti ndikwanise kuita sei kubuditsa mvura yemudumbu iyayi. Ndobva wakuenda vachindibaya. Saka pandandakubayiwa manje ndandakuenda ndobayiwa ndodzoka panopera masvondo matatu kusvika matsono aya aita sei apera. But dambudziko iri harina kuita sei harina kupera. Muchitsanangura imi kutanga maiti dambudziko iri makanzwa chinhu chaita kunge chapinda nekumakumbo. Ndakati aifana kuti ndakati zvakadai chinhu chichaipinda nekumakumbo ndaichinzwa kuti makumbo angu atonhora kudaro pokutanga nditika akatotonhora zvekutoita firiji chaiyo yekuti kana ropa ranga risingaite sei chando ropa ranga risingatombofambi. Saka pandakazonobayiwa tsono ndakunzwa ropa raakuita sei raakufamba ndo pakazotanga manje kuita sei kufamba chinhu chiya manje. Saka ndakufamba nechinhu chechi ndingoti ndofunga ropa rangu sezvo paipai ranga risingafambi. Saka paropa ndori kuita sei ndori kufamba. Saka vanhu vandogara navo munharaunda vazhinji vaindiziva because
basa ndaishandira kuno kuHarare saka taikwira chikombi chimwe vaindiziva saka ndopakazosenda mameseji pagroup reikoko kwatogara pabauka saka vasenda mameseji ndopavanga wakuya vamwe vachindibatsira kanzi isusu rega tingokunamatira saka ndo vanga wakuya netsanangoti aiyo iwo pauri kuti iropa riri kuita sei riri kufamba iro tiri kufambwa neropa rako kwakufamba zvakanaka naka haisi ropa asi kuti inyoka ndo iri kuita sei iri kukufamba iri kuwe pane ukama matauro yavakaita ivo ukama vakakutumira izvozvo havasi kuda nekurama kwaunoita sei kwaunoita nekuti iwewe une mashoko yawakamutaurira muri kupi muri kumusha pamakaita nyaradzo rani remubereki wako ramai saka ndine mashoko andakataura nemukoma wandakasiyirana naye inini saka iye akarwadziwa saka matauro yavo ndo matauro yavakaita yani saka kurwadziwa kwaakaitwa ndopaakakukanda chipotswa ichi kuti iwe chikushungurudze kugara kwazvo zvototi pandinogara inini nepandogara naiye ndofunga tinogara munharaunda imwe chete but kubva ndichirwara kudaro haana zuva raakatsika pamba pangu iye mukoma wangu wacho ndikati zvaenderana netsanangudzo idzo masvona asi nemukoma kutsikirana pamamutsikirana asi munotaudzana kutaudzana tototaudzana ndizvozvo kana vana vangu vanotoenda kumba kwake dzimwe dzenguva paanotoshandira vanhu noti muprofita paanotoshandira vanhu anobhadharisa akatopiwa mari anogona kutopa vana vangu $2 oende munotenga nyama mujina baba wenyu auyainde kumba kwangu ovatengera kana madhiringi vachidya ikoko ndo zvaanotoita nechitiwe chiri kuda nemukoma wenyu nekusataudzana kwamuri kuita nekumubata kwamakaitiswa kutsanangudzo zvinokupai chidzidzo chakaita sei nezvazvotaurika nhasi zvataurika nhasi ndazvinzwisisa zvese zvinhu zvakaitika pazvataurwa nhasi zvanditika then zvakataurwa izvozvo kuna mukoma wangu futi zvakaitika asina mukoma wangu handina kukandidzana yedu mashoko asi kuti pazvakaitika ipapo iye paakabatikana akangosimuka ndobva atobuda kuti takagara tiri veukama but isusu veukama kwababa tanga tingori vana chete vatatu nehandadzi dzedu vaviri ndisitasara vamwe vese vakapera kuita sei kufa then vekwaamai ndo vanga varipo pambana naamai vaviri nehandadzi dzedu nevamwe vanin'ina vedu kwaamai ndo vanga varipo papi ipapo saka iye akabva angosimuka ndobva aita sei ndobva abuda saka mhuri yangu mudzimai wangu paakazonoti afamba ndobva infact achibva kumashopu ndobva adarika nepamba pake zvikanzi bamukuru mukundiregerera kumbawo nenhau yemunin'ina wenyu ari kurwara zvokutoti kana urwere hwacho izvizvi ndatambura ndikushati ndodii saka mukoma wangu ndobva akaburitsa muromo wokuti menini inini handiuye kumba kwenyu pamusana pekuti zvakandiita murume wenyu kumusha uku akandinyadzisa pazere vanhu achindirambidza kuti inini ndisavake mustendi nekuti iye ndiye akatenga stendi nababa but baba vasati vafa vakanditi unovaka apa but iye akundirambidza nhasi uno nekuti iye akatenga nemari nababa vachisanganisirana saka ini bamba penyu handitsike kana maona munin'ina wangu akurwadzai munouya naye ndomutsvagira munhu anomuita sei anomuchengeta zvikanzi mimi ndinouya naye sei kunoko imi muchitadza kuuya kuzomuita sei kuzomuona zvikanzi zvandataura ndizvozvo handipikisiwe mazvona saka mhuri yangu ndobva yangoti auraiti ndobva yangosiya zvakadaro tichikuenda pamubvunzo wangu zvamakanzwa nemuprofita nekusawirirana kwemukoma wenyu nekudawo kwenyaya dzakaitika kumusha kunyaya dzestendi ndizvozvo nezvabuda munomu ndikuti madzidza chii pazvino apa zvabuda munomu ndadzidza kuti mukadzi womunhu haite sei haatambwe naye ndo zvandadzidza nemashoko abuda mupi abuda munomu uyezvo kuna mukoma nokuti papo ndopane nyaya yangu papo kuna mukoma ka makamunanga makamunenidzera akanenidzerwa nemaprofita ndizvoti chii pazuva ranhasi ini ndinomukumbira ruregerero kuti mukoma nezvakaitika izvi inini handina chandinoziva inini ndakatsanangurirwawo kuti ndo zvakaitika munhu ndobva ataurawo kakupokana katakaitana isusu saka zvakabva zvaita kunge zvaita nanga nemu asi iwe usiri ndiwe wakaita sei wakakonzeresa dambudziko randinaro saka ndinokukumbira uregerero kuti ndiregererewo nekunangwa kwawakaitwa makangofamba kumwe chete pakatanga dambudziko muprofita yechete vaviri vakatsanangura kudaro
vachingoti ndakabva kumusha. Pane wemapentecost akatsanangura kudaro nemumwe wenguwo tsvuku ndo akatsanangura mashoko iwayo. Ndewekupiwa kwamunogara iko Wenguwo tsvuku ndewe kwatinogara but wemapentecost kwaanogara nditozivi akatoya nemumwe munhu pamba. Ndiye akauya naye mumwe ndaiwadzana naye. Ndizvozvo ndaiwadzana naye. Saka chipotswa ichi iwe ngotsvuku achitaura naye Pentecost vakati chinopera sei sekubatwa kwavakachiita kuti chipotswa chabva kwavo. Wemapentecost akati tichanamba tichinamata chinoita sei chinopera simba. Then uyu wenguwo tsvuku akaitawo minamato yakewo nditi tenga doro ndikatenga bute akati ngatikumbirire kudzinza rako tidai ndobva taita ndobva ati no muchafamba but not now but zvichapera mbijana ndo matsanangura yakaita. But kubva ipapo handina change yandakamboona yakamboiti shanduko. Hawa hazvina kuipa umbarume. Pari zvino ndakatarisa matambudziko ako auri kutsanangura pari zvino asi andataura mawambiro akatanga kuita zvinhu zvake kusvikira pari nhasi. Ndizvo neurwere hwawakatanga kunzwa usisiri urwere hwawafambira pari nhasi mawambo azvo andakudza matangira azvakadii azvakaita izvo usingazivi kuti ndabayiwa. Murume uya akasvika akanogadzirisa zvaakadini akati aiwa akatora mukadzi wangu anopedzerana neni zvino zvisinei mwana vakuru vanotaura kuti muziye nzira yayo paruwari ndiye mufambi wayo uyezve vakuru vanoti chakabaya chakachokera chakuda vanotumbura kuti ukurumidze kupona. Ini pana handikurumbisi changu kupa mishonga yokurapa nekumutsa makumbo ayo. Badzi handina zvizhinji nekuti masara moto okurukura asi dani ndandaita sei zvangu ndapedza chinangwa chedare ndandadi yangu kuti hapana rimwe shoko randingatutsiri kana kukamura. Ini ndangonanga pane musoro wenyaya nekupendera nekuti ndozviripo mwanangu ndichakubatsira ndichakurapa nguva yese yandinokuda kuno ndinokuya mwanangu. Nyangwe iwe uchida kuya kuzondiona ndinoti aiwa wakasununguka kusvika pamusha pano uchibatsirwa ndizvo. Ukaitawo uraki nedzimweni dzenguva tinogona kushanyirana kana isu tine mazuva nenguva yekukushanyira. Tinokushanyira tichiona kuti uri kunzwa usei. Handizvo sezvo pamwe ukama vanogona kutadza kukushanyira kana kusakufarira sekuona kwandiri kuita ndichibvisa mukoma wako ndichiisa vamwe vekukama. Hapana anokufarira hapana anokuda une munyama chaiwo wanzwa. Asi vakuru vanoti chisingaperi chinoshuka. Chandinovavarira upenyu hwako kuti uende mberi wongokutadza pakatokanganiswa haingava mhosva nhasi asi chidzidzo asi kutadza pakatadzwa yakadeuka nhasi taakuti tione kudzimirana ndebvu warumeka. Ndizvo chakabaya mumwe wedu todii kuti timutumbure adzokerewo paanga ari aone kuchengeta mhuri dzake. Ndo chinangwa chikuru mzukuru ndemba ndatenga kati ipapo ndichaziva sekuru vanhu ava vaita vaviri. Kechituka kacho ndekekuti kechipiri mhuri yandinayo kumba inini chakaitika ndechekuti imhuri funga mukadzi wechi3 ndichigara naye wechitatu saka chakaitika here pandati masako ndizvozvo. Saka mhuri yandinayo kumbawo chakaitika ndechekuti pandakanetsana nemhuri yangu yekutanga iwo havo vaizvigarira kwavaigara ndobva ndafonera hanzvadzi yangu ndikati mhuri yangu yaenda yandisira vana vadiki saka havana anochengeta saka ini ndikuda munhu anochengeta vana. Saka mhuri iri kumba uku handina kunge ndaziva
tine mumwe futi wandaisenza naye anga kozi mhuri yangu iyi chakaitika ndechekuti yakamboita imba ndobva yanga ine dambudziko rembereko ndobva asiiwa achinzi haabereke saka anga atogara vese ne6 anga agara vese makore 6 akatororerwa mumwe mukadzi akatoita mwana ipapo bati ainetseka nejeko saka zvadaro saka wandaishanda naye uya shamwari yedu mumwe wandaisenza naye muzhandadzi yacho ndiye akanopfimbira uya chi mukadzi saka apfimbira neni handaiziva bcause kwataigara taitogara kwakasiyana nemudzimai uyu saka handadzi yangu ndo yaigara kumwe chete nemudzimai uyu ndobva yanotaura naye ndobva abvuma ndobva andishedza ndiuya titese uya muonane ndobva taonana ndobva tataura tese ndobva tawirirana uri musi wesande saka takangodanana ndofunga zvemasvondo 2 chete svondo rechitatu ndofunga mukomana uyu anga ane makore 5 panguva yacho iwe svondo anga atosiiwa futi saka svondo rechitatu ndobva atoita se ndobva tatogarisana saka mukomana uye wandaisenza naye uya ndobva ati ndobva afona pafoni ndobva aita nhare mbozha yake saka mbozha iye payakachema ini ndobva ndadavira ndobva atonzwa izwi rangu kuti uyu munhu ndomuziva ndokusenza naye ndobva tazoenda kubasa kwekwe tiri patopirwa basa paipai zvikanzi iwewe ndiwo wandidayira pafoni nhamba dzakatika ndikati ndindadayira zvikanzi wakanditorera mukadzi wangu mukadzi uye ndakatopfimbirwa nanhengi kuti nditore apa izvino zvakati ndiiginwa achindudza rafu pamusana pani pamusana pako iwewe wakazviitira ipapo wanga iri 2012 ndikamuti shama inini hapana chandaiziva kuti maita sei maidanana ini ndakangopfimbirwawo ndikadai zvikanzi manje ichi mukadzi wangu yechichichichi saka akatora kakubatikana panguva yacho ipi iyo yachitotaura muwanhu kuti akanditorera mukadzi wangu but murume akazoparara hake saka ndisingazivi kuti ndiye wakandigadzirire kati ndeuyo mutango wanzwa here shoko randataura ndichiti munhu akakugadzira murume wemukadzi wawaidana naye uchiziva kuti mukadzi wemunhu handina kwandichaenda mwanangu ndamirira payo ndopandamirira matare angu akanga apedza ndinomirira ipapo handina chekutusira kana chekukamisa ndipo saka ndanyatsokutaura zvezere kutsanangudzira kuti pakabva dambudziko rako ndepapa pane murume uyewo mukadzi wemunhu wawaidanana naye uchiziva kuti mukadzi wemunhu zvichireva kuti nyaya iwewe yawakanga uchikurukurira vapenyu kuti vanzwe kuti ndiyo nhaurwa yako handiyo nhaurwa yabuda mumatare nhaurwa dzako inhaurwa dzako dzikunyepa kana wasvika munhu dzinodzadzaiwa famba nepapa ndopane papa handive ndiro changamire uchine chimwe chekubvunza ayo handisisina ndizvozvichete badzi saka indoti matare angu ndapindira pano ndichakubatsira kusvika wapona pamusha uno hapadzimbi munhu pamusha uno haunzi munhu asviki uya wakasununguka ndizvo hangu chakaipa ipapo hapana idare ringofamba rakadaro rupanzwa saka saizvozvo toda ngoti ubatsirikane ndochihombe chandiri kuchemera rapika uone kuchengeta mhuri dzako isi hapana anodziritira kwanga wapona ndoda kuti uzokumbira mukadzi wako urekerera mutakure saka itori weti yakazara bandai makuru For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV